Ichichi munhu achakurisa achaita kana mwana tindikariko iwo zvine basa rei nawo aiwa problem hapana hapana problem hapana nawo clinic takaenda ropa rake rakanaka rangu rakanaka saka ndakaona best way ndakati kana iriyo shungu yavo yavaita mumwana yavo varipo kana achinga aramba indochitsvaga ndega kuti zvindaro nekuti watanga watandirwa ka hausiye chiri maoko kane kumhanyira chekuombera mazvona mate vakuru vakati chembere mukadzi hazvienzani nekurara mugota vachenawo vakati age is just a number nhasi tadzoka kunzvimbo yekwagavaza uko kwataka kupakurirai nyaya yemukomana Dicky uyo akaroorana nemudzimai ane makore 60 years iye ane 25 years nhasi tauya kuzonzwa kuti mai vakaita pamuerere uyezve iye ari kugara sei nemudzimai wake ngatinzwei achitaura asibvawo zvenyu orit uri sei upenyu aiwa upenyu mushe mushe handiti ka ya tinavo zvakare mai vadiki vatakange tinavo vanobva kwaroads makadiko mama tiri pedu makasimbawo orit orit uri seiko upenyu upenyu huri kufambawo zvakanaka handiti ka orit tinoona muri panapa tombotanga nemisa mai ndimi makatambi ndakanzwa kuti makanga makauya kuno kuzoona muroora amen makatambirwawo sei ndatambirwangu mune zvakanaka orit vangu mune zvakanaka chaizvo orit uri sei upenyu upenyu huri kufamba havo ndangosikobvunzawo mwanangu kuti makawirirana here vatisi takawirirana ndati chendinokadzika ndechekuti hama dzenyu dziri kuzova here kwamakabva kwamaibika nemurume wenyu kuti makadana nemwanawo zvikanzi namai yavo isino takatopedza nyacho kudhara ndikatochaira hanzvadzi dzangu foni ndikati ini ndiri kukadzika zvakare kuti ko mwana wangu zvakaitwa pisoda chaanowe arohwa ikoko kuti hatidomuona kuno pane kuwirirana here vakati muzukuru wangu akamurowa achiti pamwe imbavha yapinda mumotikari ndati ko motikari yaivo yei motikari ndiye ataigara achirara nemukomanawo orit ndikati ko murumenye aiti chiinazvo hanzi hapana zvaakataura asi kunzi kwewana ndati munotongwa newana here vakati zvaangoitika wana kubva wangoti chii amai ibvai pano ati amai vakati ibvai pano wana ndikati ko zvawakati ibvai pano chii chakazoitika zvikanzi vakatitorai zvinhu zvenyu zvese vakatakura mbudzi dzavo mbiri nemidziyo yavo yese vakauya naye pano ndikazovabvunza kuti muna wana wangani vakanditaurira wana wavo ndikati wadiki here zvikanzi havanotowo kumabasa nevambi vana vari mudzimba mavo mavakaroorwa ndati zvinei ndakutya vanonya havazondiponderawo here mwana uyu vachiti maramba mine kamukomanaka zvikanzi aiwa hazviite ndati ako pregnant yandakanzwa nehamai hanzi zvakaitika hazvo asi ndakanzi kuchipatara hatina kunyatsoona mozodzoka futi takutarisai hanzi chakandimisa inini ndanzwa kuti kumusha kwangu kwafiwa nababa wangu saka ndobva ndati ndichaenda kumumusha kwangu mari ndiye akandinetsa kuti ndidi ndiwane yekuenda naye ndati maida kuenda nani handaida kuenda nemukoma naye ndati aenda sei hanza kungoenda naye ndikati aiwa kazviite kuti mukomana yatsike musha menyu aende haazikanwa ikoko imi mandikuzivei zvakare zvikanza ndizvandaifunga ndati ko nhumbu yamakataura zvikanza zvinhumu ndandimuenda kutaura ichikonzero chacho ndati akana iri nhumbu ichaona yaita 9 months ne10 months asi makanyengedza mwana wangu muchiti nenhumbu simunhu asati amhorora kana kudii iye achita mai ava vati ndane nhumbu zvino aiwa ini handikuparadzani seiba ndimunozivana asi chandakutya ndeida kutanga ndaziva riri cheni inese kuti yabvumiranawo nemi here kuti mugare nemwana uyu takanzwa kuyakwa muchipatakata vhidhiyo yamukati imimi mune kutya kwamunako kuti
Muchazo fima kabata mzukuru. Makamira sei papa. Indipanda kwa wataura uti amai. Makura mchende kwe MP. Asi kuti ndino ana chinondi batira kuna didi. Hapana. Chanda kutoda inina amai. Dada uti mdipe ngitwa giraina yangu. Ne mbuzi zangu zemare izwa. Ne zipe kosa angu. So uti mne mwana wangu inapana chinona ndia nengari mchengiti wangu. Alright. Jesu ndo kwa teora meo wakati, oh, date ndo kwa teora wakati inindi tuku shanda. Dichapo utanchiti mchua ya mchisu, tura mari nchiku ya mchua ya mchiku pagi. Alright. Ndikati kukumba kwa angu murugu daire. Suganza kumbanda gara nchiti ndi kuyenda. Alright. Dati sayi unga mnaosu ya wani. Alright. Suganza, tesu hara nduwae mtu nchanda ni mwaka tika tika. Alright. Saka papati bato mare utitidi iti senda. Alright. Dati saka nda uya utindisu onao. Okay. Kusikira zindwa zvamati tiri kuuya. Alright. Right, tomboya kwa muri mukoma Diki. Timi muri muridzi wenyaya. Muri ku vakamira sei rudo rwenyu na madam rakamira sei. Ah, pari pa rudo rwedu apa tiri kuirirana zvedu. Akuirana tiri kuirirana but wamwewo mutractor ndo varozongotaura zviya zvenhando zvoda paradzanisa kuti ye. Saka ndakaona best way ndakati kana iriyo shungu yavo yavaita mumwano yavo varipo kana tingaramba indochitsvaga ndega kuti zvindaro nekuti watanga watandirwa ka hausiye chiri maoko kana kumhanyira chekuombera mazvona mate saka makatosununguka kuti munokwanisa kuita mumudzimai wechitu vakasununguka nazvo havasununguka nazvo alright ndizvo here Asununguka kuti paite mudzimai wechitu. Aita ndipikisani naye zvanovaronga. Alright. Ndimashure naye ndipikisani naye. Alright. Okay. Saka imimi takazvitarisa vamwe vari kuti kuna vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana. Vari kuti imimi vari kuti pakashanda mushonga makabatsi vaiti makabatsirwa namai imanga mune zvinhu zvaikunetsai. Ayo mushonga yakashanda hapana ndini ndakatoita kuto watsvaga kwaita zvinamato kumachechi alright pandatosvika ipapo kwapfipira ipapo oh hapana mushonga wakashanda alright okay saka ivi ndakanzwa kuti munobatsira vanhu vanenge vane maproblem zvinofamba sei muno profita Hai, nikubatsira ndinobatsira. Okay. Handinobatsira. Okay. Alright. Handinobatsira chaizvo kuna munhu asinga ndizivi. Alright. Kana kumarare kana kuti vanondizivi. Alright. Munobatsira sei? Ndinobatsira nemunamato. Nemunamato? Okay. Chete. Munongopa munhu munamato chete? Chete. Alright. Alright. Nipa munhu munamato. Okay. Okay. Tanzwa mashoko ataurwa namai. Eh vachiti vakawirirana imimo munoti kudi pamusoro pavo aiwa ini ndiro mai wangu ndiro vakuza ndiro vakuza vaitira zvese vanovasiita ndiri vafarira chaizvo kana ivo vakavasvika vana kuti vata janki saka vatana zvakanaka svikira iko zvino takazoti mama tigarai mumbosi ona kakara akazoenda akadzoka futi akagara iko zvose zvinototi sigara chaizvo pokuona asimbofita kaisvisvo Alright, okay. Sicela kula bantu abakhulumisa indebele bake bakubona awuti fahla fahla ngesindebele ukuthi lihlala njani awusicazisele ukuthi wahamba njani ukuthi lihlangane lo mamazala lo mamazala o mama ngathi ngakahlangani laye ukuthi ulona mbona umama umncane saka umama lo ubuye khathesi ukuzosibona yakataya ndakabuzwa nemukomana akauya akataya kana vazouya ndisabuya navo 14 ndio mataro akaita mama saka adzoka okay alright so le ndaba yokuthi uthwele kunziko ayo ngathi mina ihambe ngakhangelwa nithi andingakuchera futhi ngakhangelwa isiwere ukuthi andina siwere ngaphuta sina siwere tese siraita nithi ya apai vakati anefuga ndarute kune zvandikuona ndikuzvikuta uite vakanzai right wozoenda kupi kuskenia kana waona mari
voto wonde zvakamira sei. Okay. Iya. So wakamanja aula amuna amuna pamiri. Angiita katesi. Iya angiita. Right. Saka muno munharaunda muri kugara sei mukomadiki. Muno munharaunda takanziwo newamwe upe tinogara panapo wangoti pamba paitai nepe kugara muchingochengeta. Kana mazongo anope kuti pari penyu mozoita stendi yenyuwo sevanhu vari kumoshanda shanda kumabasa. Asi mukagara yenyu zvakanaka munogara yenyu forever. Asi stendi kwamurewa kune imba futi yana sekuru kunobva amaya. Neuku kuyo kunotoni kune imba pakashaya mbuya pane stendi futi yangu. Saka taiti iri mari yakawanikwa taigona kutonowakisa ukoko. Alright. Zvino apa chamisa ndechekuti taiti rufu rwakauya. Taiti tomunoona hamadze awa kuitira mangwana kurwara hakuzikanwe. Wozoonawo kutaurira kuona kwandakamhoaita vamwe vacho ndakavaona zvangu kuno vazokuronewana. But hama dzacho manje ndo dzimwe dzatakangoita kutaura nadzo pafoni. Alright. Saka imimi muri kuda kutonorora here apa. Apa kunorora kwaidiwa kunomusiyawo mbichana but nema silver acho nendarama mari dzacho dzetiri kuwana kunoku ndikona ndedzeraramo. Okay. Asi shungu iripo zvayo yekudaro. Alright. Chatoedza sekudaro zvichatoita kungototozoti iwo auye kunoko tonera kunoko. Okay. Nekuti masenza acha asukunasa kubatana zvakanaka. Alright. Okay. Vamwe vangade kuziva kuti vana sabhuku nevamwe vakatiwo kudini nyaya yenyu. Na sabhuku angoti munana chaiyo nekuti nezera rako dai waitowa nokuwanira mwana ndikati ingavachembere nini ndo yandakada iyoyo zvakanza nyacho hatichaigona itachake ndumba rume. Asi ameno nemukuchengetana itachake ndichake moto simba kushanda bamba. Kanzwa uchinzi makaripiswa kaimimi uchinzi mucha murunzi mufana kubhadhara zvakanzi zvakamira sei baba. Uku ama mwengango mashoko evanhu zvakataurika kudaro hapana. Okay. Vana chifa havana zvavakataura. Kana zvavakataura. Alright. Wakangoti kuzvatangira kuna iyere vamwe vazhinji chavo vari kutobata vana vavo vane. Alright. Chitinongomutenda ndichekuti hapana akarepa mumwe kana kurepa. Alright. Okay. Saka baba vari kutwa kudi takanzwa kuti baba last time vakati vakakuti ndakataura navo baba vakati izvo. Vakati vari kuda kukutsvagira wako mudzimai unotiwo kudinazvo. Ndakanzwa vachidaro izvozvo handirambe zvangu but variwo kunenge kuri kutaura kwekuti kana waona ndasiya uyu ndotosara ndisina ana chinchinonzi mudzimai. Saka ndakaona best way ndakati kana iriyo shungu yavo yavaita mumwana yavo varipo. Kana achingaramba indochitsvaga ndega kuti zvidaro neutoatanga watandirwaka ausiye chiri mumaoko kane kumhanyira chekuombera mazvona mae. Munotiwo kudiko mama. Ini panyaya iyi ndakaiona hangu. Ndakati kuti ugoti mukadzi wako mukuru iwe mwana wangu waita pasi. Ndakati mukati menyika pazera rangu randakura pandari. Ndakaonawo zvakawanda. Ndinogonawo rambanisa vanhu. Iwo ane hot love yavo uyionwa poison. Handiti abva afa zvachose. Awaonwa poison. Iniko inono taura kumusha kwavo bhura ndikuziwe. Wekumusha kwemurume wavo kwaakabva uku ina havana kundoona. Kuti tizotovapedzera kuti tizotovakapedzerana sei handizviziwe. Saka nemwe wangu unongoramba chingoita afred kuti mhuri yavo yekunei ndiye yanenge ichifanirwa ndidzi hama dzavo vana vavo kuti vana vavo kuti vana vavo ndidzi hama dzavo zvino vana vari pasi pababa vavo. Okay. Baba vavo ari kunzi mupenyu. Saka ndokuti saka vachagara sei tisina kufesana nababa vacho nevana vavo kuti zvichokwadi akaenda.
mukadzi uyu. Kuti wakanyasodanana here kana kuti wangorambwa kare here, hapana zvindinodiwa. Zvandinonyasoziwa. Kwati wanawa makwaita episode here amai. Vazukuru wenyu wana wenyu. Nekuda mukomana uyu, nekuda mukomana uyu. Iwo akati ai. Iwo akati aiwa. Wana wangu anotodi. Vanotozviziwa zvese. Hanzi wana wangu anotozviziwa zvese. Kuti ndadana wawo. Ndikati ndiri kuda vamaigarira muupenyu hwenyu. So chikaitika chinhu manyasoparadzana. Ini ndichamhanya kunewa kuti a. Onai makarambana nemunhu wenyu nekuona masvikiro kana pamhuri dzavo. Kuti ndizvo zvaitika kupi? Kuno tifambidzana. Webhuru aya hana basa nawo. Ndeke chituu ndikati. Muri wangani mbamenyu hanzvadzi dzenyu. Hanzi i3. Mai nababa wakafa ndizvo wakanditaurira. Ndikati manje pa u3 wenyu. Ndiri kuda hwana agosvika kuno. Ndigona kuti atenderanawo here nemuti mugare nemukomana uyu. Zvikanaiwo anouya. Ndati komaita here zvekuti munoda kuti zana mwana bhuruwayo. Chokwadi ndabuditsa mashoko. Ndikati kune kuromba kwezvikwambo. Kune kuromba kwekudyisana mushonga. Kune kuromba vanhu vakuchekwa mapapu kuti vanhu vapfume. Zvinoita madizaina akawanda. Ndakavataura mai avo nenzira achinzwa. Wati ina ndiite izvozvo. Ini no profit. Ndipo pandakati amai wangu. Ndiri kukumbira kuti mundi profit. Iwo akati kwete. Ina ndikuprofitei. Zoti tiri imba imwe chete. Okay. Ndikati ko murume wenyu. Hamuprofiteri. Vakangoti ah. Alright. Saka imimi ne situation iri panapa. Imimi muri kufara nayo here sezvo mataura kuti imi muri kumamukutya kuti mukarambanisa vanhu munozogumisira vanhu kuna kuita zvinhu zvekuzomuzomwa mushonga. Todzoka kune mukomana mukomana wenyu. Ndakanzwa muchinzi makanetsana nababa mukasvika pakupisirana hembe. Zvakafamba sei? Chakaitika mazayo wakanzwa unyero wekuti pane mukadzi warudanana naye asi achidanana naye anoshanda pachikoro pasi ane wana wahombe ndevechikuru. Ndikati wari wana wana basa inenge iri mhuri yedu tese. Saka iwo waizviitira pakuti hanzi iwo vatorere munhu mukuru. Ndikasika maimuda ndiite mukadzi wenyu here. Kubva watotanga wandikandira hembe dzangu panze. Ndopa ndakazenge ndakutoenda kumba kwemukadzi ubva azotonditsvagira dzimwe mbatya ukoko. Ndopa ndakazotorana uya naye futi ubva ndadzoka zvesimba futi apo. Ndopa kazoya mumwe mukomano wepapa wati handa wabve pano aramba ari pano imba yandaipwanya. Okay. Alright. Taura kana mira akaita mukomana nemukadzi wababa wako. Alright. Mwana wawo. Wana wemuningina wemukadzi iwo varipa wanoti mai guru kwavari. Okay. Saka ndiye akauya ane violence iyoyo. Okay. Eh. Alright. Asi iwewe izvezvi tichitakatarisa muri kudanana hapana problem. Aiwa problem hapana. Hapana problem. Ah, hapana. Now clinic takaenda ropa rake rakanaka rangu rakanaka. Alright. Eh. Okay. Negative. Imuri kuparaka mama kuti negative to negative. Eh kandofara mwe negative to negative. Asi closing komai. Yekuti danda ona kwakabva kune mhuri yavo. Soto anorwadzwa mwe noti toda kuona mai wedu. Wachauya kupangupane zvarufungo yosomuti dedede. Amuzvoni. Hau kwakusina mwana. Pakaitika chimwe chikonzero chakaitika. Awaka nechida kuti kana wakarwara handivati vari kudanana. Unoona kuhusika uchitaura munhu wenyu aita sei? Arwara. Kana akauya kumba kwangu arwara ariko, ndomhanya uchiti kuti mai venyu arwara. Alright. Awakanditi babao ibofu. Kutaura babao anewo. Hanzi ibofu. Ndakabata meso kuti yuhwi amai mwana mwenyu akaoma. Mungati zebofu mamubereka naro kudaro. Chii chakaitika? Vati hawo kwedu kunetsika yekunzi. Kana murume achemberesa, rabofu asazozvokuita. Isu unotsvaga chero mukomana. Ndati mukomana munotsvaga iri hame murume here. Zvikanzaiwa chero mukomana. Ndikati wo. Ndizve munoita hanzinda taiwa. Ndazvinoita. Alright. Saka takazvitarisa panapa. Rubatsiro rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe rwamukade kubatsirwa narwo. Simimi Diki namai mese. Ndiri kurubatsiro rwamuda kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsirei narwo. Handizvozvo zvishuwa. Kana rubatsiro rwemari.
zvinoita chiro rwebasa pari apa kubasa pane kwetiri kushanda zvedu kwetiri kutoenda. Mai varuti peace job. Aya patori pa company pedu ndo first match epandakatanga ipapo pa parapsha. Peace ndabvunza mai ya. Imi amai. Chitori company chedu chepa. Ndakati amai. Mabvoba satira ndine utano wakanaka ndiri. Masikura makotama chirebvu kunhonga peace nofutira chibavo. Chichi amuro chacho. Saka ndimu chazo support akamwana. Pinza zvivhunyero. Pinza zvivhunyero nosvunga vatora pinzi. Hazvivhunyero. Ndekati yezvo nezvimwe zvinozidemshura. Ndimo tom supporta zvese. Ndipo pandakataura kuti inini anondichengeta upenyu hapana. Uye ndiyo last bone yangu. Ine itembona kuti inondichengeta. Uyezve ndozonzwa mashoko kuna sabhuku. Zvikana sabhuku murume wenyu haana stand. Murume wangu yakanyepa auya kwedu 2020. Ndamudaidzira mwana nechita akanga anwa doro. Handimone musechi pfungwa dzake. Anga asina kunwa doro. Aiwa munhu ari state chaizvo. Saka bacho angogara 2 days handau manyira muchimbiro wangu ane makumbo. Ari rwadzwa nemangu. Ndachi chikuru choti muchengete mwana nyachazokuchengeta. Hanzi handa kuenda vana kufa wakadzoka futi. Ndikaswa pakuno makwechi ndoti madi uperekedza muroro. Hanzi ndaiti nchamuperekedza. Ndaiti nchazomuperekedza. Saka imimi mai muruda kuti vave kuzogara kwamuri here vachikuchengetai kana kuti muda kuti vaite sei? Iyani. Ndiki nemudzimai wavo. Iwo kana vachidanana. Ina handingati varamba ilife pamba pangu. Kana wapaona wekunguruko isa vari mumabasa ese ndivachizondimaira. Chete. Alright. Vachizondimaira. Alright. Okay. Right, muri Zimbabwe ndiyo kanya yatinayo utaba esudalo lapana esigabeni sika Gabaza emurewa sikhuluma ngemuli lei bayathandana sibili labantu bayithu uDickson nomngake bayathandana so angazi ukuthi abantu abafuna uzobanikeza usizo lingabathinta kule number ezikhona lapha ku screen likhulumisane nabo. If ngathi lifuna ukubanikeza umsebenzi ukuthi bakwanise ukusebenza lingakwanisa ukuthi lithintane nabo libasize njalo mashoko enye kuphesira mai nemi nadiki mashoko enye kuphesira kumure Zimbabwe amuda kuudza mure Zimbabwe kune vakutaura nezvenyu vamari kuti Dicky tinoda kumutsvagira mukadzi chichi mashoko enye kuphesira kumure Zimbabwe mese totanga nemi mai vapeche kutaurisa. Ini kuno anotaura zvavanoda kuno anotaura zvavanoda muno muZimbabwe. Inini handina kuti vanhu vadanani. Ini chandakatya ndikavaparanidzasa. Ndakati mukomana anogona kunwa poison. Uyo unwa poison. Pawakadanana handipaziwi kuti wakadanana sei. Iye muroro anongoti agarewo nemurume wake. Murume aigara nemukadzi wake. Ndiwo mashoko angu inotaura. Nezwi rakataura sabhu kuti imamai kana mugere pekuti istedi panzvimbo penyu. Ndakamutaura kuti inini panzvimbo pangu. Hanzvadzi yangu yarora mukadzi mudhewira asi hana ofa akabika imba iyo 1982. Iye ari mudiki achienda kuchikoro tichienda kuzvikoro. Saka pakazorora mukadzi akaramba kugara papi ipapo. Mwana wastep mother wemukadzi mudiki wababa wangu. Okay. Ndiye akanditi ndigare papi? Ukoko. Kana mutero ndoteerera papi? Ikoko. Ndindo terera. Saka sabhuku akanditi imimi Dicky uyu nezviri kuitika kumba uku. Baba wacho wari kuitwa house boy. Nemukadzi wakatora uyu. Achiti ibva ipano stand haiziyani. Yawo. Yawo. Ende iwo akauya achiti ndapuwa pension. Ndakasvika kumba ikoko. Ndandidzemba dzepenjeni dzinowako here dzekupuwa mari yepenjeni. Mukadzi akati imari enase murume wake akafa. Mazuva dana badike. Nemari yako iye mukadzi wacho enasa. Hapana yabadike enasa. Mukadzi anzenda musha kwako kwamutoko. Anoitwa Lydia. Wakaramba kuenda kumusha kwavo. Murungu ati chemberei hatichaide pani haichisina simba nesu. Okay. Saka ona kwaunonoiisa. Saka ndo vakatanga kugara vese. Aiwa ini ndini mukadzi wake mukuru. Apa ndakabva 2009. Ndangoona wakakicha nechemberiyo. Ndichiri kuzvinzwawo. Ndati aiwa ini ndichamhonozorora. Alright. Ndoramba ndangoshandawo zvangu.
kusikira nhasi. All right. Saka mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe amuda kutaura ndeye kuti kudi. Ndiri kuda kutaura mai chowe Zimbabwe ngoti ndine chichema choti dawa nawo vapatanzana ndoona hama dzekupi kwaakabva uyu. Sekuti Mwari akavatora ine kubulaya ndikuziwe. Nzvimbo inongotaurwa. Ini zvinozondiomera. Uyoita kunge akabvuta mukadzi womuridzi. All right. Vanhu vanotonga here pana baba? Ya, panonetsa. Ndizvo zviri kundinetsa uchiti. Okay. Diki, mashoko ako ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe. Senyaya taura mhai vachidaro zvavo mashoko angopedzisira kuvanhu veZimbabwe kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti kana pana ribatsiro vari vanhu vanoo kana kuti mariwo motiya muri votoita sekudai sekutipowo masherenuwo toendawo ukoko kwemukadzi mwoyo wamuchembere uzorore vazive kune hama dzacho sezvo vari kuti kuitira mangwana. Allright. Ndatenda hangu. Vazonditi makora ndisina nokusvika ipapo ndiyo sichemo ndinochemuti vanhu vangotoramba vechishukuruzana neni chete kwese kwese ndokumbira ruvatsiro kuti nisarambe nzishukuruzwa nokuti funga dzangu zvinosvika zvakadzama kana vechishukuruza zvese ndishukuruza zvo. Okay. Kuna apa ndakabva ndina kuvhira saenda ane makore sakatorambana nemurume weyeka pasha sakagovana zvakanaka kandipa mpasha dzangu zvakanaka. Kwakasara motikari yangu iye akasara yoga murikari yangu ndakaisiya ndisatoenda kaitora ndisivuya nayo. Hama dzangu vakazitaurira kuplawayo ukuti isisu takutoziva kuti mwana wetu ari kuatishaya kumhiri kwaGaza. Pana pasipo vakasainirana pasi nehama dzangu. Hama dzangu dzakazofonera kunoko dzakataura kuti alright isisa kutotarisana neapo muri kutaurwa kuti ndiko muri. Uko sakatopedzerana navo kuti rasina basa navo sakutarisana nenzvimbo ogere manje manje ndiko sakutarisana navo ndakatora kuti vakati mozouya mevata maoko ndakati akubata maoko ndisazouya kana ndaona chii mari ndozovata maoko kwakanzi munozouya mese nemukomana akati ndikauya naye seya vasati vavhisa mukati wechii komusha wetu hakuna zvakavhisa kwakanzi ayo vanotanga vagadzirisa vozouya zvavo. Alright. Apa ndaye ndira hansina takasi vabereki vangu vakubereka inini vakafa vese maina baba. Vakoma sakasa vakoma vangu vakasara veri 3. Ndo vakasara. Inini wacho siri vasikana siri 4 mukati komusha uyo sakasara. Sakuzvichengeta tega mukati komusha kuti takutozimirira tsega tsenherera dzakaita sei. Dzakazvimirira zvega. Asisina mai asisani sakufunga zvopenyu wetu isisu. Asi ndaikumbira kuti vambondigadzirira zvokutaura taura nevo vanotaura taura chi kuti vambondigadzirira kuti ndivone kuzorora zvakandaka kuZimbabwe. Nokuti vakaramba vesinishukuruza so inini funga zvangu ndinofunga zvakawanda. Alright. Okay. Endapedza zvangu. Ndizvo zvokamhuri yeZimbabwe zvatanga takakupatirai muzuva ranhasi tiri kuno kwamurehwa kunzvimbo yekwaGavaza. Asika tichipedzisa chirongwa chedu takazotaura naDiki tichida kunzwa kuti iye pfungwa dzake dzakamira sei. Iye akabva ataura nesu akati ari kuda mudzimai wechipiri uyo anokwanisa kumuitira vana nekuti mudzimai waanaye uyu haakwanisi kuita vana naizvozvo anoda mubereki wevana. Saka maCV ari open kune avo vangade kuti vadanane naDiki. Munhu anoda kuzvishandira hake. Asi apa ari kuti apa ndanyura kana Gogo. Asi kana mubuda kuuya tute candidate yekuva mubereki wevana. Namba ndidzo dziri pascreen. Batana nemukomana uone kuti mungadzifambire sei nyaya dzacho. Alright. Saka ku apa
badara kwenyu kuku badara kwekuti mungogara chete mungogara chete mari kutotsvaga chega kuti kuenda kurapa alright varoda kungoti pamba papasango ngete dongo chete alright sicho alright saka matibasa ramunogona nderechire kuita tigadhi alright kana mabasa kana kungoti emaoko emaoko kuri mamogona kurima kurima ya nezvimwe zvekuimba imba alright aiwa kubasa ozva oh munotorwa manzi here eh oh ndai kuchimbotorera kana mbijara ah bane rege majongoti kazhinji chikwenzi ndoti chinoya sotofunga kuti like pandi tingendanzi kana kuti ndata akwapa alright aiwa ndinoona mungangorwa hwani mubva mari kana ah tinenja tochipo rima kutorwa hamu bari mungokanda kana hwani line kamungoti ye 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 oh ari munose kuchete eh ah wala aiwa azvachika ipapa do one out say say because haruridza totomuridza ridza but maridzi roma tinoita manje tushanda nemaridzi mama alright nomudaridzi eh saka dai pavane kwa redeem aitorova ha taitorova alright ha taitorova because tikadata sazvaita kuimba kuimba kutaura kusemu ipapo pane chirungu kuti tingawati titaura zvedu but vanhu vanotoona kunge something pane chinhu chikuiti alright aiwa ano aiwa tafara hadzizika fara hopefully vanhu vachaona vachaona video vachadi vachakubatsira vachakubatsira saka manzwa here manzwa here team rangu kuti vada kubatsira mukomana ne anengaida kugadzirwa pamba pake vada kuita basa mutsvagirei izvo zvaari kuchema kuti kwaari kushanda uku mari aina iri kunetsa kubatika $60 vadai mama wana pamunokwanisa kunge wati wa1 paanoshanda shanda kuti vakwanise kuriitira mhuri macandidates mabebi vari kudo mupesi mukumuona sei mupesi nyama kawe anoshereke here ada munhu zvi ada munhumutomuda izvurudaro serious orit ivamunatodzwa wape atoti iye zvido zvaakandingamutongere iye kuzoti zvishuwawo mbeu inoda kusiyo rudzi kuti mangwana unogowanawo paunokutarisira of tigirazi rako handizika aiwa no iri bo saka mabhebhi memuchida akaita sei chero kuti pakawandiko zvapane mwana hwani kana two kana oye chaivo musikano chaivo but ari musikana chaikashomozobvuma nemahesiri akamuzaaiwa mabhebhi ariko anotokuda hapo chero mumwe kutotanga chaio chaivo topandusa otoda aiwa no saka shoko genga rangu kana muchida munhu munondibata tokusanganisai nadhiki arivo pano pagavaza pamurevha ichokwadi handitika ichokwadi aiwa akahwana.